pamusoro ndainya iri item number 11 iri case number 210 of 26 iri nawo yakamhangana nasimba rashe munyaradzi achimhangarira Pamera Marambanaka vese vanobva muvillage yeMasiadoni iri nhau yemarriage dispute. Ndichakumbirawo mumhan'ari simba rashe munyaradzi kumusoro kwerudyi rwotedzera zvandakutaura. Ini simba rashe munyaradzi ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndokumbirawo Pamera Marambanaka simudza roko rorudyi rwotedzera zvandakutaura. Ini Pamera Marambanaka ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka roko pasi simba rashe munyaradzi ndokumbira kuti uzisodari muchidimbu chasakisa kuti umhangarire Pamera Marambanaka. Pamusoro pedare ramambo wangu ini napamera Marambanaka takarona 2011 asi patakapedza kuroorana ini ndakaenda kuSouth Africa 2019 ndakabva 2019 ndikazobva kuno kuZimbabwe. Pamera Marambanaka akazoya 2021 kuSouth Africa takagara tese ikoko akazodzoka kuno 2023 yakunopera. Adzoka kuno akatanga kuwa munhu wokuti ndipandaimufonera akasingachadere foni, pandaimufonera asingachadere foni. Inini semunhu akakashida mumwe wake ndakaramba ndichitsvaka kuti chii chingaita kuti Pamera asingachadire. Handina chikonzero chandakaona chingaita kuti Pamera anga asingachadire. Pamera mukadzi wangu wandandakaroora saka ndairamba chimutsvaka. 2025 ndati ndakagara kuSouth ndakabveyo last month ndasvika Pamera akatanga kundifonera ndiri kuSouth Africa sandasungura akati usasvika pamba, ukasvika pamba nokutema nedero. Zvakava zvakandipa kuti ndisvikire kwaSubbook vangu vaSiadoni. Ndikasvika ndikaudza Subbook Siadoni ini ndiri kugarisana zvamunoziva pamutemo kugarisana naPamera Marambanaka. Asi Pamera ari kundiudza mashoko okuti ari kuda kundikuwadza kana ndasvika pamba. VaSiadoni vakanditi ai sokuti iwe ndinokuziva uri munzvimbo yangu, uri nzvimbo yavaChinamhora ende ndinokuziva iwewe semuno mugara muno. Hazviite kuti Pamera aite mashoko iwayo. Iwewe enda kumba. Ndakasvika kumba zveshuwa. Ndisvika pamba zvandakaona zvakandishamisa. Ndakashamisika kuti sei Pamera anga achinditi usasvike pamba. Ndisvika pamba mwana wangu mukomana ane 13 years akabva avhuraimwa kuti andirumise sokuti ndagarisana ndisingasvike pamba. Ndobva imbo yazobatwa. Ndasvika pamba ndakaona pane imba iri padhuze neimba yangu yandakanga ndavaka. Ndavaka 6 rooms. Ndavaka 6 rooms. Paside peimba yangu mune mujuraho rimwe chete iro. Avaka imwe imba yaari kuti akatengesera munhu. Chibvunza kuti koimba iyi ndei? Vakati ndakatengesera munhu nokuti ndandisina mari. Ndikati aiwa
kweninga ndaitumira 1 mari ndaikupai 1 mari kosei makazotengesa imba vakataura kuti ndakatengesa imba ndikati aiwa chirigai ndichitsvaga kuna Sabhuku kuti vanoziva here munhu wamakatengesera imba vakanitaura kuti aiwa Sabhuku haazizivi ndikati hamutengese imba Sabhuku asingazivi imba yava pa5 rooms yava pawindow level yakatopfuura window level imba iyoyo Sabhuku haazivi ndikati hamutengese imba Sabhuku asingazivi mabhuku aSabhuku haazive nyaya iyi ko munhu akati aproblem akati dambudziko chazoudza Sabhuku sei imba iyoyo iri pamusoro pemaseptic tank masokaway imba iyoyo izvozvizvi kuti vakuru juroho racho ranga rakapoteredza imba iyoyo stand yangu vakapwanya varoda kuti mota dzipinde kustand imwenyuwa zvese izvi zviri kuitika zviri mukati mejuroho reimba yandakavakira mukadzi wangu nevana ndakavakira vana ndakorera mukadzi ndakavakira vana kuti vaone kukurarama vana vangu vanorwara neshuga saka inini ndakatotoondawanawo chokuti ndiramise vana vararama asi mukadzi akutora upfumi hwevana vangu achideposita achitengesera vanhu imba iyi akatengesera handina ruzivo kuti akatengesa mari kuti akatengesera kunani handizivi kana vasiya dhoni Sabhuku wangu haana charuzivo vakatotiwo izvi zvinotondishamisa kuti munhu anotengesera zvandisingazive inini ndiri baba womusha uno ndakapiwa namambo changamiro munzvimbo ine mambo ndiyo muridzi wenzvimbo ndiye muridzi weivhu asi akandipa kuti nditonge handizizivi asi iye akatengesa pane zvimwe here zvepata zvinzi pane zvimwe futi zvomwakataura here sabva izvozvo ndichisvika pamba ndakaona mwana wangu womusikana ane 17 years asipo pamba ndikati mwana ari kupi ivo vana kundiudza kuti mwana ari kupi asi ndakazoudzwa nemukoma wavo vakutaura kuti mwana akaenda kumurume vakaroodza mwana wangu ane 17 years ndisingazivi handina kana hama yangu iri kuziva handina kanini handasingazivi ndakatoziziva musi wandakasvika pamba inini namba amene mwana manaka hatisakuramba mukadzi wangu ndikutomuda zvokuti izvozvi ndikabva pano ndikaenda kumba ndikutofungidzira nepandakatosvika ndakafungidzira kuti pamwe chatopindawo mumba ndotosvikawo sezvandaingoita mazuva ese nokuti mumba umu ndomutori nenzve dzangu nenzvimbo dzangu dzababa dzandakapiwa nababa vangu dziri mumba imomo zvese zvoupenyu hwangu zvirimomo kana chitupandi tori nepasipoti ndorandirikushandisa seid yangu id yangu itori mumba imomo zvakanaka ngatinzwi pane zvimwe here zvakanaka ngatinzwi unapamira pamusoro imamo inini nasimba rasvetanga takaroranawo akaenda South Africa 2019 aenda 2019 mwana wedu mukomana bva abatwa neshuga anga akandibhuroka ndobva ndazotsvaga dzimwe nhamba dzeshamwari yavo mwana kunongo ari kurwara ndofunga ndakatenderera mari aindichitsvaga mari kusvika mwana azoadmitwa kumabvuku neimwe hanzvadzi yavo iri kumabvuku ndiyakafonera kuti uyai kunokuti rapise mwana akatobatsirwa nevazukuru vavo vane hanzvadzi yavo iri kumabvuku mwana akarapwa akaita zviri nani zvadaro 2021 ndaenda kuSouth Africa ndadzoka 2022 musi wa1 April ndomusi wandasvika muno muZimbabwe chikonzero chandakadzokera kuSouth Africa inyaya yemwana musikana ndandakamusiyira hama dzavo dzikamutiza pamba ari ega akasara ari ega panguva iyoyo anga aine 10 years akasiwa ari ega pamba tikatozomuteerera tikanomwana akatotorwa goromonzi zvadaro 2022 2023 mwana wangu musikana kadiki kato vakabatwa shuga vanga vakarida ndavafonera mwana ari kurwara shanga ndina mari ndikukumbirawo dhola rekuti ndibve kunoko ndiende parenyatwa ndinorapisa mwana because ndizoti zvahari zvakamira sei zvikanzi handina mari yekukupai ikoko
udzai hama dzangu. Ndikati handikwanise kuvaudza, vaudzei imimi nokuti ini ndikuudzai imimi nokuti ndiri baba vevana. Ndobva ndazobatsirwa nevanhu rai because state yemwana inga isingaiti. Vatatakura mwana bva taenda kuParire Nyatwa. Taenda kuParire Nyatwa musi wa14 March 2023 ndowandakabuda muParire Nyatwa. Ndakavaisira meseji. Ndabudiswa muParire Nyatwa, handigone kubuda ndisina muchini wekutesta shuga, ndisina mushonga, nokuti handibvunidzwe kubuda kuenda nemwana kumba asina zvinhu izvozvo. Vakandi blue tick, ndopa vakabva vapedzera kutaura neni 2023 yoyo vakandibloka. Ndobva ndazotuma mainini vangu ndina mama wangu, ndibvunzireiwo kuti variko here. Vakabva vataura navo, zvikanzi ndiriko, zvevana vari ikoko handisisinei navo, nemwana wenyu handisisinei naye. Ende musavaudze kuti nhamba dzangu dzandiri kushandisa ndedzidzi. Mainini vangu vakati alright, zvakanaka baba no. Zvanga ndichida kunzwa ndaita sei ndazvinzwa because maino kuva rumenza kunongo vachingoti vana mushonga vana chikafu. 2024 zvinhu zvakandiomera. Mwana anga asingaende kuchikoro. Kamukomana. Mudiki wacho andandine mabhiuzi kuchipatara aida kubhadhara. Ndandisina option. Ndobva ndati chirega nditengese apa. Ndikwanise kuendesa vana kuchikoro nekurapisa vana ava vari 2. Bozi ndaiti 2 days kumba, 2 days kuchipatara necondition yavo. Vanga vaita 2 vana vane shuga. Ende zvinhu zvavanoda pakurapwa kwavo zvakawandisa. Vanga vakandibloka. Ndobva mwana wamusikana akarwara akazvimba face yese. Ndikati iwewe kuwa nhamba nagogo uvasendere maphotos. Vakataura mashoko ekuti munozoda kunditsvaga kana marwara. Akavabvunza akati dedi, inga isusu tikakutaudzai hamudi kutipindura. Inga simba akakumbirai mari yeschool fees mukamutigara pamba. Munoda kuti tiite sei? Vakapindura mwana musikana kuti chengetwai nezvikomba zvamai venyu. Akati tinogochengetwa sei nezvikomba zvamai venyu? Imurimi baba vedu. Ndobva vatibloka ipapo. Ini ndatomuti chisiyana navo. Ndofunga mwana yeye akambodya mari yeschool fees. Adya mari yeschool fees ndikavaisira message. Mwana ari kundinetsa kunoku. Madi kumbodzoka tionerane pamwe chete. Vakatuma hanzvadzi dzavo nemwana wemukoma wavo. Vakatora mwana vachiti tarimuendesa kuchikoro. Mwana akanogara mwedzi 1. Achinzi achaguma nzvimbo yechikoro. Agara mwedzi 1. Ndakaona adzoswa. Zvikanzi mwana tamutadza. Ndikati manje mwana uyu mamubvisa pachikoro paanga achienda. Ndachida tibatsirane kurayira mwana. But mauya mukamubvisa pachikoro paanga achienda. Izvezvi zvamabvisa pachikoro paanga achienda. Ndakuda futi mari yekuti nditange kutsvaga mutsvagira imwe nzvimbo. Handina mari, handisi kuenda kubasa. Handina kwandinowana mari. Mwana ndokugara kwaakaita pamba. Mwana musikana akagara pamba, haana zvaari kuita, haana pose yaari kuita. Kusvika pana ndokunga ane 2 months atizira. Mwana anga kungogara pamba. Zvekuti tichiri pamwe chete, takawirirana pafoni kuti ini naivo hatichazi pamwe chete. Ivo vakati, inini nezvenyu handichada. Ini ndikati no problem, haisi nyaya. Kana vati inini hamuchada, ndo zvinenge zviripo. Okay. Yeah. Saka pari zvino iwo urikugara kupiko naye? Ine ndowaruka. Yeah? Ndachigara ndakaenda kwaMureu. Pandakauya kuzoripota nyaya nechipa kwaMureu. Togara kumba kwomukwasha. Wakadzoka rini kubva South Africa? Ndakadzoka ndingandane 1 month. Saka ichokwadi richitwa nemudzimai wako kuti kwanga uri South Africa makasvika pakutaurirana kuti hapana manyepo. Chaakaita 2025 vakasenda message kuhama dzangu vakati ndakuda kugopoa. Hana atezvaro vangu izvozvo. Saka kuenda kwawakaita iwo 2019 ndokuzodzoka mwedzi wapera izvozvo. Saka kwemakore aya 7 years Ivo vaiuya. Ndovaiuya kuSouth. Ina ndaiuya kuno. Saka une umbo here hwokuti wewe waichengeta mhuri kuno kwemakore 6-7 years? Chitupa changu ndova nacho. Enda ndine chitupa. Ndati umbo wandina nokuti chitupa kwese kwandinoona kutsvaka umbo. Varikutonda chitupa.
chitupa ndo vakachibata. Passport yako isizi kudesa ID. It's not valid. It's not valid. Asi mwana msikana ndaimbadhara kuna sisi wangu aigara sisi wangu. Ndaimbadhara kuchikoro ndakaenda. Vari kutanga agara 1 month ishi. Ndakaenda kuchikoro ndikatora bepa iri. Roratidza kuti mwana ndakamutora arovana namai vake. Vakarovana papa namai vake. Ndikamuendesa kuna sisi wangu kuti agara nasisi. Varovana nemwana aigara aiedzidza pasanda heights. Pasanda heights pato nechikwereti. Ndobva ndamutora varovana nemwana. Mwana achiti mai vache 8 years. Yanga chifanira kuenda kuchikoro. Mai avo vanonanzva dare nzeve. Zvavari kuita vada kuzama kuda kuti dare rivatarise nemusodzi. Asi hazvisizvo. Saka iwewe wati wewe madzimai ako akakufonera kuSouth Africa vachiti usasvike pano. Mazuva ananda kuuya. Vakasiya vanondifonera. Vakasiya message kuna mai guru wangu. Mukadzi wamukoma. Vakati akasvika vakasangana kuParenyama. Vakati vakasvika ipapo ndokuvatema-tema. Ndofunga kwaSabhuku. Vari kuziva maminitsi aSabhuku akanyorwa. Nemaaudios acho ndinamo aSabhuku. Ipapo naye muvillage maSabhuku siyadhona makaiwana chuzi. Itika. Takataura namai vanonzi makatenga. Chete. Kwamureva ndehuko kwamureva. Kwamureva zaidi. Kumatutu. Akusi musha wangu. Kwende ungakutu. Ukukwasha. Kwandi kutogara. Kwandi ndichigara. Ndatozoya 2 days before kwasisa. Kuti ndikwanise kuzouya kuno kudara. Kuti ndibve kwamureva ndichibva ndichizouya kudara. Ndanoona kuti nguva dzayandizibara. Unoona zvinoitika? Musikanzi wavo ukatanga mumwe unombochiteera asi kumberi zvinokuomera. Dai musha wako wakavaka kwaGutu zvaireruka. Zvinouya zvinezvi wakaita musha wokutenga kunzvimbo kusingatengeswi. Nhasi zvaakukunetsa. Ndiwo wakuita seshiri waugara mumuti. Nekuti wakasarudza zvakakuchipira. Wakaona kuti kwaGutu kana kuti washorei kwaGutu kubva wati wakuda zvikwachinamwara. Mukadzi wako ndobva aziva kuti kunokuiwa hauna simba nako ndobva atirega ndiite zvandoda. Asi ini mambo chokwadi ndakatedzawo nzira dzekuti ndinda kuna Sabhuku akandibvumira kugara. Hakuna zvinhu zvakadaro nyange ukati watedzera nzira nini kwandiri hapana chawakaita. Nekuti pane zvese zvawakaita hapana chiri pamutemo. Saka usataura kuti hanzi ndakateera nzira. Hakuna. Nekuti zvese mune muchinenyepera. Saka nhasi unoiwa unoda kuti dare rikubatsire neiro. Inini ndisati auya mudare rino ndakapinda mudare recivil court. Ndakakumbira pekugara. Ndine mapepa okumbira kugara. Vakandipa 1 form. Adzimai angu pamba. Vakati iwe kugara ramupaseji. Kusvika imba muroja azobuda. Nokuti adzimai angu vakati vaungozva ndikuuya vakaisa maroja imba yese. Ndakakumbira kuti ndogara mupaseji. Handina pekugara. Vakandibvumira kuti ndigare mupaseji. Asi ini kuti ndigare mupaseji ndakaona kuti zvinoshungurudza vana vangu. Kuti vana vakaona baba vachirara mupaseji. Nokuti mumba mangu ndikufungidzira. Saka chikukutadzisa kupinda mubedroom mako chiiwe. Chirikutadzisa kupinda mubedroom ndaamai. Vakataura kuti mubedroom nedining nebedroom ndezvavo. Naipamira chikutadzisa murume kuti apinde mubedroom make chii? Inyaya yekuti ivo vari kutenderera. Vari kuziva kuti ivo neni takawirirana kuti hatichazi mukadzi nemurume. Saka zvese zvava kutaura kwakutenderera. Ndofunga takabva kucivil court. Ivo ndo vakatokumbira kuti ndiri kukumbirawo pekugara kucivil court. Vakanzi chivapai pekugara. But iye ari kuramba akakuti hamuna kurambana. Kungorambawo zvavo. Nenyaya yekuti ivo vakanditaura kuti chero tikaenda kudara inini ndinenge ndichingoti mukadzi wangu ndinomuda. Ndoda kuwana access yekusvika pamba. Ndiwane kutengesa musha wangu. Ndo zvavari emu yavo. Mama wangu ndokumbira kuti ndifonere kana zvichiita. Ndifone atezvavo. Atezvavo ndotona Atezvavo wako vari kupiwa.
vari paairport ndikatora navo nezvo ndakatora navo vakanditi babano uya kumba ata zvara undowira navo ata zvara vangu vari kutotaura kuti mukwasha ndinokuziva zviri kuitwa nemwana wangu hatizvinzwisisi ari kuita zvinhu izvozvo naasekuru hanzvadzi amai vanovazvara hanzvadzi yavo ndoizotambira mari yechikomba chikomba ndechogara mumba mangu zvochiri kushandisa imba yangu bedroom nedining yechikomba chirikugaramo ndochimba chirikunzi munhu ari kunzi arakatenga asi munhu akatenga nokuti munhu atenge mukati mejuraho munhu ari kunzi akatenga chikomba mapepa ekuti munhu akatenga sabhuku vakati uya nemapepa emunhu akatenga haana kuuya nawo iwo wati mukati mejuraho rako makatengeserwa umbowo hwako kuti pakatengeserwa munhu ndiwe umbowo hwangu ndiye akataurira kuti pakatengeserwa mukati mejuraho muchitengesa mustendi imi makatenga matengesawo futi uya akatenga esiku chinhu chekutanga mustendi menyu havana vakatengesa ndo chinhu chekutanga ichocho hapana imi makauya ipapo ndobva matenga ndobva matanga kugara saka hapana mumwe munhu ari kuuya ipapo ari kutengesera hapana mumwe munhu ari kuuya mukati mesendi iyoyo ari kutengesera zvino natigadzise nyaya dzenyu imi muri vaviri pasina mumwe munhu auya kwaza ndikuda mambo asi ndiri kudzokera mumba izvozvi ata zvarongo ri kundizere izvozvi ndikatofonera ate zvare zvanotora kuti babano uyai kumba nditotora kumba kwaata zvarongo yondibikira tii handisuda noisi handisuda zvekumanikidza kuti hanzi ndikutodzokera kumba kwangu nokuti kumba ikoko kuchanoita kokosozo ikoko chekutanga ndataura kuti hatina dzimba inoti makatenga nzvimbo motanga kutengesa futi ipapo haizvozvo hazviite ngatirezvireiswa dambudziko pamusoro perimwe dambudziko ngatisangane nechinhu chimwe chete vana venyu zvinhu vari kupinda ukutanga wacho ari kunzi akatizira we17 years akaenda ari kunzi ari kumuri manisuzere nai mwana ari kupi akangoti ndakatizira bosi kutaura naye naasati ndanyatsotaura naye pandakazotonyatsotaura kwezinini pandaimufonera uri kupi ango ndiri kushamwari dzangu ndikati ndiudze pauri ndiyozokutora ndopa akazonditi mama ndakatizira nanga ndiine nhombo ndikati allright akanditi inini akanditi ndiri kubedbridge ndikamuti kubedbridge ndasvika sei azonditi aiwa mama ndiri kutamba zvangu ndiri kwamurevo pari zvino iye ari kunditi ndiri kwamurevo but kuti nditi papi chaipo chaipo handipazivi kuti mwana wenyu ari pasi pemakore anotenderwa kuti mwana atiziviwa 17 years makambesa ripoti kumapurisa ndakandisina saka iwo uri kuti kudii murume wako murume wako ati mukadzi wangu uri kumuda handikwanise mavo nenyaya yekuti ivo pavari vari kuzvisiya mumwoyo mavo kuti vari kunyepa saka murume arifana kuita sei handizive ozi nditoshamisika kuti chiitumirwa samoni kunoko vakambondiendesa kucivil court nditora protection order nditoshamisika chinzi ndiri kudiwa futi kudaro protection order yandinayo saka pamba apa ndipani apa pari zvino toti pamba ndipani apa namhandisiye because pamba ndini ndanga ndichimbopagara saka iwo kana uchiti hauzivi kuti pamba ndipani ari kufanira kuziva ndiana because kucivil court zvandakaudzwa zvanga zvakanzi ivo ngavadzoke pamba vashandise one room
But hatina tsika dzerudzi idzi kuti muri kugara uyo achigara mu1 room iwe uchigara mako. Vanimi makadanana mune vana mese. Iwe wobva wazounza chikomba ipapo uyo wobva waunza girlfriend ipapo. Chii chaitika? Kozi mitemo yechirungu yamakutora iyi itsika dzekupidzi. Zvora mutemo uri kukutendera kuti iwe unotora chikomba uunze pamba murume wako achiona. Mutemo uri kukutendera kuti murume wako ngaatore girlfriend iwe pamba iwe uchiona. Wozozvigamuchira sei iwewe? Ndofunga nemakore andagara pasipo anofunge kuti asi hatina tsika dzinodaro. Hatina tsika dzinodaro. Ende matsika ndedzamambo. Handitendere zvinhu zvakadaro. Kana mati maakusiyana, it means pakati penyu panofanira kuita hwana anobva ipapo. Kana mati hamuzivi kuti papa ndepani, mondidzorera pamba pangu mese movha. Mese movha. Nokuti ipapa pamuri kugara ndepangu, pamakatora zvemusikanzwa. Chekutanga ndati akatengeserwa rapa, ngabvemo. Ndochekutanga ichocho. Izvozvo shoko iro rinorodza sabhuku siya dona. Kuti vanonyorera tsamba yekuti pamba apa vanoziva ani uye mujuraho macho munogara ani nani. Handina mumwe munhu ari kutengeserwa nzvimbo muyadhi imomo. Nokuti zviri kukonzeresa matambudziko aroramba asingapere. Hatishandise ivhu kugadzirisa matambudziko emhuri. Matambudziko emhuri anototarisana nedambudziko sezvarini. Kwete kuti titi nokuti dambudziko rauya saka regai nditengese chimwe chipisi chenzvimbo. Dai iri hembe yekupfeka unopota uchibvarura uchitora rimwe uchikumbidza rimwe chimwe chipenga. Yakanyorwa rini tsamba iyi? Tsamba yakanyorwa 15 July 2026. Uziva here tsamba iyi? Havasi. Vape vaverenga. Ndini bibara. Andakada kuti mama ndaikumbira kugara kuti ndakamprotector ndaikumbira kugara. But chikuchenzva chekuti urikumbira kugara pamba paunoti ndepako. Yepangu zve. Saka vanochienda koti unokumbira kuti urikumbira kugara pamba pangu kureva kuti kudii? Nai mama. Times tinomisleada dare. Dare ropa mutongo wekuti urikumbira kugara. Urikumbira kugara pamba paunoti ndepako. Gadzirisa dambudziko riripo. Kwete kuenda uchida kuti ndirikumbira kugara. Kana pana matresi ndikasvika ndikahwana uyu munditonga mama munzvimbo yenyu. Munoti ndiwakanganisa. Sei wasvika uchita final? Ndosvika uchita violence. Ukuya pamba pako. Ndaitokumbira kugara kuti ndakaziva nematresi andakaiswa kuti ukauya pandokuuraya andikona kusvika ndichiti ndauya panapa. But chandishamisa ndechekuti wakanzouya panapa ndokuuraya asi urikumbira kugara mupaseji pamba pawakanzi ndokuuraya. Handina kuzoenda mupaseji. Ndakati chetanga ndasvika kune kwamuri changamira mambo wangu. Ndisati ndakugara mukandipa authority ndogara mupaseji chandogara. Ina handina hunhu hwokuti murume agare mupaseji. Pamba pako. Ine zita rangu. Handinzwisise kuti unenge uri hunhu hwerudzi. Aivakai. Ndakatengesa mombe dzababa vangu 6 kuti nditenge imba yestand. Asizivo. ndotadza kuzisiya ndaenda kubasa. Takazovaka. Asi patakatenga. Pandakatenga stand ndakatengesa mombe. Muzapindurana. Kumusha ikoko kune Baba wangu, baba wangu kuti chikwere cha baba wangu. Sati ndabhadhara. Hazvina mhosva. Muzapindurana. Hazvina mhosva. Uchaona chikwere cha baba wangu. Asi hazvina mhosva. Ndosaka ndikutaurirai kuti kana nyaya dzenyu dzanetsa chaizvozvo mese munofanira kungosimuka uyo oenda kwake uyo oenda kwake odzorera china mhora ivhu rake. Because chiri kukupai musikanzwa yekutaura zvese zvamuri kuita izvi inyaya yevhu ramuri kuuya muchitenga. Hamuchaziva zvokuita munzvimbo maaridzi. Saka ivhu ratodzorera muvaridzi waro mubve ipapo. Haifenderei mama. Handachandotaura Because makumbosvika kuti angouya ari kungotengesa angouya ari kutengesa uyo akatengawo wakutodambura wakutengesa ndochiitocho. Asi ichocho kwapo kwagutuku ndo zvamuri kuita. Saka ripachina mhora ramuri kuuya zodambura muchitengesa rapara mhosva ye. Rapara mhosva yeivhu repachina mhora. Hamuna kana hwakama naro kuti maakubhizi kutitengesa. Makauya muchitsvaga pekugara kwete kuti mutsvage kutipa matambudziko.
Iwe ndakubvunza kechipiri. Murume wako odii? Murume ari kuita zvamukuda. Ndomudai. Ai, ini nangu handikwanisi. Saka todii? Pamushamba ndipana. Makapatenga mese? Saka mobva mese ipapo mundidzorera nzvimbo dzako. Pakati penyu poita mumwe anoita bhai mumwe out chokutanga no first option. Kana matadza kuita bhai ichaga out then mese mobva. Kana kuti pendo pamakatengesera uyu. Pamakatengesera. Akatengesera ndakatengesera mwana. Inini kutengesa. Dai vakandibatsira. Zvadzakudza. Dzekurapisa vanhu. Kupara inyatwa ndosaka hurumende iripo. Unoshanda matsamba esocial welfare. Unoshanda matsamba esocial welfare. Handisi kuramba. Panguva yacho iyoyo. Semwana mukomana akarwara muCovid. Tikadzoserwa pagedhi repaparinyatwa. But hakuna chikodzero chekuti tengesa munda. Handisi kuramba ndine mhosva. But vana ava vanobayiwa every day makuseni manheru. Ndandisingashandi. Ndisina kana chekuti ndinobatsira vanhu. Hapana kana akatipa. Hapana kana hama yavo yakandibatsira. Dai dzakandibatsira. Manamba akanyorwa Dai ndisina ndisina kusvika kuverenga. pesa. Namba idzi dzinokwanisa kuzva zvina inamba chii? Apa pakanyorwa. Apa panoverengeka. Mureva. Kurwa. Chokwachivo choti mbai stand makaitenga mesa. Zvazi makaitenga muzungu nokadzi. Vakaembai muri mesa. Panapa ndipenyu mese munoungani. Muri 2 hapana munhu one ifa unozoita decision yake ari one pasina mumwe. Zvinofanira kuitika zviti. Zvinofanira kuitika izvozvo. Saka iwo pamene iwo kana wati wafukwanisa kudzosera nemurume chikonzero chako chihombe iwewe chekuti wareva murume. Saka chikonzero chauri kudzingira murume pamba chinonyatsobatika ndechei? Handina kumudzinga mama. Murume uyu ari kuti ndakamudzinga. Handina kumudzinga. Asi iye akatadza maresponsibilities ake. Saka akuhwanda achiti ndakamudzinga. Kapatika zvakakanganiswa nemunhu zvinogadziswa nemunhu ka. Kuzvigadzirisa kwacho ndiko kudzinga kuti murume inge achibva pamba. Ngagare mupaseji. Ndokugadzirisa. Iye ndiye akakumbira kugara mupaseji. Aiwa, but nhasi katachinja tikukurukura pano. Ndiri kuti hazvina hunhu kuti murume wako agare mupaseji mumba mukugara mese. Kana achigara mupaseji hembe dzakanisa anowachirwana anowachakupi. Achienda kutoireti yekupi achigara mupaseji. Unochinja sei? Hatina imba mutsika dzedu hatina imba inoti amai vanogara baba vachigara. Ndati mutsika dzedu hatina imba inoti baba vanogara mava mai vachigara kwavo. Tinotarisana nezviri kunetsa zvacho togadzirisa zviri kunetsa kuti baba namai vagare mumba mavo semurume nemukadzi. Ndozvatinoita mutsika. Izvi zvekuti murume nemukadzi garai under one roof but separately kuchishona hakuna izvozvo. Kutsika hakuna izvozvo. Saida muri mese murikugara mumba imwe chete semurume nemukadzi kana kuti mumwe anobva ipapo. Toziva kuti uya akuita zvake uya akuita zvake. Kana muchigara under one roof murume nemukadzi. Saka ndozvo chinhu wani chamunofanira kufunga ichocho. Tichiri murume nemukadzi here kana kuti kwete. Kana mati hamusisiri murume nemukadzi pakati penyu panofanira hwana anobva ipapo. Aidha mumwe hwani wenyu anopa mumwe munhu mari inoenderana nehafu yevalue yostembi iyoyo mumwe usimukoenda. Kana kuti modzosa ivhu rangu wachina mhora mese mobva ipapo mutsvaga kukwena. Ndomaoptions aripewa. Zvokuti muri kugara mumba mumwe chete murume ngaagare mupaseji handina hunhu hwakadaro hwandinotendera. Hazvimo mutsika dzedu izvozvo. Hazvimo. Nekuti idongozozo ratiri kuzvara ipapo. Akarara mupaseji uyo uya nechikomba zvodi demo munhu upazwa urawa.
raropa yadzoka futi kuna mambo aiwa kwete hatichengeti zvinhu zvakadaro mumusha. Uchibva pana parudzokera apa ndisandazama kuti ndichafamba sei. Pamera murume wako arubva pano pacheno iya runopinda mumba nemurume wake mumba mangu pandakavara. nemurume wake uneumbawo uke murume wake handinombo mwana wangu musikana uyu akatoti ndikuapisa nebaba vakauya vana vangu vakutoti ndakatonzi next door yavo yakandiudza kuti baba pane munhu ari kupinda ari kuabhisa vana vacho vari kutorerwa neshuga vai vari kuabhiswa nemurume iyeye ndomhaka vari kuabhiswa zvisingaite zvokutoti ndindachokumbira kuti nditore vana vangu kunditore vana vangu ndinda kumusha vana vavangu kuti uya nevana tifambe navo vane shuga iyoyo chivanhu tokuti tifambe nomo chivanhu akandirambidzwa vana vanokirwa mudhoko vanokirwa mumba iroyo cho dining nebedroom ndo pavanokira vanhu pandosvika ndasvika 2 times pandakasvika nemasamoni pandakasvika nekutanga pandakabva kwasiya dhoni handa kumhoresa nevana vangu vana vangu havatoni ndomhoresana handisa ndavaone zvokundotokumbira kuti mambo nezvaite ndaosangana nevana vangu handitombazivi kubvira pandakatouya handisati ndasangana nevana vangu. iwo watune mukomana nemusikana wokutanga ndiakatizi akakunza akakamuendesa ndisingazivi kuna ne 13 years mukomana kuna ne 8 years musikana 2 ava ndova neshuga vari 2 shuga iyoyo vana baba vangu mushoko vakati ngavauye vanevo tifambe navo muchivanhu hakuna shuga inobata mwana mudiki akandirambidzwa akati mwana wacho akandiudza kuti havasi vana hamusi baba vangu akatiudza vana vangu kuti mukomana wacho vane 13 akanditi baba hamusi baba vangu handisi mwana kumusha kwenyu. iyoyo Pamera ndakukupa 7 days dzekufunga chaizvo zvoruda kuti uite nemba yako nemurume wako. Kana matadza kuwirirana ndataura condition yekuti mimi mese mobva ipapo mutsvaga kunoroja uyo oenda kunoroja iwo otsvaga kunoroja pamba ipapo kumusiya pasina munhu because muri kuzvipa comfort yekuti uyu anenge achiti ini ndigere zvakanaka uyu achiti ndigere uyu achigara ari mukati mematambudziko. Kana maona kuti hamusi kukwanisa kugadzirisana imimi pamba yamakavaka mese chibva ichienda unoroja. Pamera unoroja woita zvako zvaukuitana nezvikomba zvako ikoko uyo obva unoroja. Kana pamba pacho maisa maroja moshayana maprocedure ari kubva pamba uyo gara kwake uyo gara kwake asi kwete machina mhora mutsvaga kugara because muchaenderera mberi muchingotipa matambudziko yoramba muchingotenga ivhu muchitengesa chekutanga ndati pakatengeswa munhu iyeye ngaabve ipapo hapana pakatengeswa uya dhimomo. Chechipiri kana matadza kuwirirana imimi kuti mugarisana semurume nemukadzi muchigadzisa matambudziko enyu mese ibva ipamba ipapo mese ibva ipapo iwe woita zvezvikomba zvako ugere kwaugere iwe woita zvemagirlfriends akagere kwaagere pamba pachina mhora mosei ini mondisira matambudziko mondisira ivhu rangu chakavakwa pamusoro pevhu rangu ndechangu stendi iyoyo matengera zvinhu zvamakaita zvikunze kwemutemo saka pa 7 days zangu dzandiri kukupai mhinduro yangu munonba rini yekuti mawirirana rini zvipi zvamagara pasi zvamasunga. Kana pasina chisungo chekuti muri kugara semurume nemukadzi pamba ipapo mese ibvai ipapo akatengeserwa pastendi ipapo munonyora tsamba kuna sabhukusi yadhoni pastendi pari kugarwa nasimba rashe nemudzimai wake nhingi. Handisi kuda kuona chimwe chivakwa mukati mestendi iyoyo kunze kwechivakwa chakavakwa nasimba rashe chete. Hatina magariro ekuti murume anorara mupaseji murume mukadzi achirara mubedroom. Hatina hunhu hwakadaro. Hunhu ihwohwo hune ngozi
nekuti panouya demo ipapo rikatema mumwe munhu pakati peusiku zvodii mamusha masviba madeurwa ropa hatidaro. Nhasi dheti ndi2 musi wa10 munopa mhinduro yangu yekuti maisa chisungo chipi. Musi wa10 inenge iri chii? Monday musi wa10 August munopa mhinduro yekuti magara pasi muri vaviri maisa chisungo chipi. Kana pasina chisungo chamaisa musi wa15 mune musisipo pamba ipapo. Uyo gara kwake uyo gara kwake. Chisungo chekuti hapana pakatengeswa it's with immediate effect. Kana paine akatengeserwa ngaabve pamba ipapo. Pepo ndikutoudza sabhukusi yadhona uona kuti zvaitwa izvozvo. Saka musi wa10 modzoka pandiri monipa mhinduro yekuti masunga zvipi mawirirana zvipi. Kana matatadza tonyorerana chinyorwa chedu pasi. Uyu kwake mochengeta neprotection order dzenyu yari kwake uyu yari kwake. Nekuti hatizoda dambudziko rekudoererwa ropa kudunhu redu makurwisana pamusana pekuti uyu auya nechikomba uyu auya negirlfriend pamhandini. Ndapedza.